Luke chapter 1, verse 18. Zachariah asked the angel, "How can I be sure of this? I am an old man. My wife is well along in years." The angel answered him, "I am Gabriel. I stand in the presence of God, and I've been sent to speak to you and to tell you good news. And you will be silent and not able to speak until the day this happens, because you do not believe my words, which will come true to you in their proper time." Yandabata pano ndemuri munonzi Zakaria, baba wa John the Baptist, ari kutaurwa naye muhall of the holies naangel Gabriel kuti chinhu ichi chichaitika, asi nokuti hauna kutenda muromo wako uchavharwa, your mouth will be shut until this happens. Until this happens. It's a prophetic word rauya rekuti zvinhu zvichaitika, ende pazvichaitika ndo pachava deliverance yako, muromo wako ndo pauchasunungurwa, which means anga aine dambudziko ranga rine expiry date, anga aine challenge yekusataura, but challenge yake yanga ine expiry date, kureva kuti hakuna chaigona kuitika pakati apa kuti Zakaria ataure kusvika chinhu chichazadzikiswa chaitika uzotanga kutaura. Pasipo pane nyaya, but I want to go a little bit back. Zachariah is a priest. He's in the hall of the holies. Ari kutaurwa naye nemutumwa waMwari, but ane madoubts ari maari as a pastor, as a preacher, as a man of God. Ane zvaatarisa akaona kuti I'm advanced in age and mukadzi wangu akura futi. Zvazvinoita zvinodai mukunamata. I want you today kuti tiite chinhu chakanaka. It's good to pray for others. Sister Yoko, how are you doing? Kwakadiko ku Deben, God bless you. Happy to see you online. There are times ekuti my pastor, my man of God, my woman of God, vane a task to share the word, to pray for people. But iwo pachao vanogona kushaya vanhu vanovanamatirawo. Why? Because havasi immune to temptation. Havasi immune to all manner of challenges. Remember Elisha ari muSamaria, pakakomberedzwa Samaria na Ben-Hadad, vanhu vachidya misoro yemadhongi nematoto enjiva. He was in there. Hatina kunzwa record yekuti iye anga ane a better diet. He was also affected nesiege yeSamaria, ari prophet, and the prophetic word ainaro Mwari vainaye, but he was not immune to the siege because he was also in Samaria. So there are times ekuti people will look at the pastor as a superhuman, who look at the man of God, the woman of God, say one very super, very immune. So pastor, pray for me, pastor. They will pray for you, we will pray for you. But there are times ekuti inside, look at this man. He's a priest, he's a man of God. But I would a message yakanaka inobva kudenga yaifanirwa kungogamuchira with faith. But aneka doubt kuti zvinogoneka sei. So there are times when you pray for your family, when you pray for your life, please pray for your pastor. Pray for the man and the woman of God in your life. Uvana material. Mwari avawanire onyasha. Your prayer is valid. It's just an advice to the body of Christ. Don't be quiet. I grew up in Zayoja. But they said Zayoja 10 days, they pray and fasting. Baba Gutiva itonyora a line, a statement. I'm sure by today, pray for the servant and the apostle of God. Pray for the man and the woman of God. Why? They are not immune, because they are still human. They are not immune to all manner of challenges in life. All right. Regarding Zokepa teaching us, this was just an advice concerning this matter. Zakaria muromo wakavarwa. Nyaya ndeyekuti kune zvaatadza kutenda. Iye ari mufundisi. So sometimes people will judge. Kuti uri pastor, ndiwe unodzidzisa, ndiwe unodai. But why is this happening to you? People, they confuse lifestyle ne gift. People, they confuse life ne gift. The human part. Why? Because kana achinzi men of God.
imboenda pakanzi men ozoenda pakanzi of God, which means what happens to men will happen to this man, although he is a man of God. All right, that's an advice to the body of Christ. That's an advice to the body of Christ. As our prayer point in this morning devotion. Maybe let me read again. Zachariah asked the angel, how can this be? I'm an old man advancing in age. Zachariah had a challenge in marriage yake asina mwana vakakura vakatokwegura as a pastor. And the breakthrough ndokubva yauya. Answer ndokubva yauya in the line of duty whilst he was serving. I've seen kuti pane zvinotsondora nekuoresa moyo wemunhu pakushumira nekuitira Mwari. Nokuti dzimwe nguva kune zvaunenge uchitarisira zviitike muupenyu hwako zvotora nguva kana kunonoka. But I guarantee you this, God has a reason and God has a purpose. John the Baptist was supposed to be born 6 months ahead of Jesus as a forerunner of the ministry of Christ. He is the last prophet arikutaridza vanhu Kristu kuuya kwake. Some were prophesying the coming of Jesus, but John the Baptist ndiye akatoratidza vanhu kuti iro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika. So abuda muhall of the holies muroma uchataura, but inside ane message yataurwa. Iye achataura, but maari mune message yataurwa. Yekunzi kudi something good will happen. So pane nguva yekuti kuvharwa kwemuromo kunoita kuti vanhu vataurise against the man of God, vachimujaja. Yet iye personally nyangwe muromo wavharika, it was also a sign yekuti God is about to do things. Nokuti punishment yake ine expired date. Kuti mwana uyu paachaberekwa pazvichaitika ndo pauchataura. So ndoda ndiparidze kana kuti ndidzidzisane nevanhu pana mangwanana ndichidai so. There are situations zekuti inenge punishment. Kune ma situations zekuti inenge problem. But inside the problem mune a blessing iri hidden. Zachariah haasi kutaura, but already Mwari vabvisa barrenness yanga iri mumarriage make. But payabviswa pane a sign yekuti sekunge pawedzerwa dambudziko. I don't know what you are passing through as if ane dambudziko ratowedzera zvinenge zvanyanya. But I've come to assure you, God is so faithful. Mukunyanya nemukuoma kwazvo kune dzimwe nyasha dziri hidden, and very soon something will show up that God is with you. I don't know what you are passing through, but from this scripture and revelation and understanding, I've seen with John the Baptist, Zachariah, vane problem ye barrenness mumao marriage mao, but pamazuva ekuti havachataura ndo mazuva auya breakthrough mulife mao. Saka pane nguva yekuti the devil will whisper to you zvinhu zviri negative, kuti ona unonamata but zvawese, ona unonamata but zvacho hazvichaita, ona unonamata but ona life yako yauri kurarama, tarisa vanhu vasinganamate, tarisa vanhu vasingaende kuchechi, ona iwo watowese. Zachariah mumazuva ekusataura, Mwari vanga vabvisa the greatest or the biggest problem yanga iri mulife make. You cannot compare kusataura nekuva nemwana. So pane kadambudziko kakauya pana Zachariah kuti achataura, but kari kadambudziko kekupa a sign to Zachariah kuti God is doing something now. So the church or the people outside were judging him for 9 months asiri kutaura. Vanhu zviri pachena kuti vane zvavaitaura, vane zvavaifunga, but something came up. And ukatarisa mwana waakabereka now is to do with the kind of punishment yaakasafa. Mwana waakabereka John the Baptist achibvunza kurenje kuti ndiwani, ndiwe here Kristu atutumirire umwe. John waitaura achiti, I am the voice that crieth in the wilderness. Ndiri izwi rinochema murenje. Which means kana John ari voice, baba vake Zachariah vanga vakatorerwa voice pamazuva acho, which means Mwari chavakatora muna Zachariah ndo chakaberekwa futi muna Zachariah, chiri amplified, chiri a blessing to nation, to people. So there are times yekuti unoita sekunge uri under punishment, as if God is quiet on you, kana kuti zvinenge zvakutowedzera matambudziko. But I've come to assure you, God is so faithful. Zachariah akatorerwa voice,
But akabereka mwana anonzi the voice that crieth in the wilderness, which means voice rakabviswa muna Zakaria voice rakaamplifyiwa rikanatsudzwa rikagadziriswa naMwari kuti agone kubereka rimwe voice rakazoudza vanhu kuti iri ndiro gwayana rinobvisa zvivi zvenyika, John achitaura kuna Jesu. So you might be passing through a lot like this time. Zvekuti you pray, you go to church, you love God. Wanga une challenge yako, ndokubva watanga kunamata, ndokubva zvaita sekunge zvawedzera, ndokubva zvaita sekunge zvawesi. To an extent yekuti vekunyika vanotokujaja. You can imagine Zachariah abuda muhall of the holies achifamba kuti vanhu vaiti kudii. They were judging him. Vakataura zviri negative, all men of things vakataura. But zvanga zvine expiry date. Ndiri kudeclare expiry date to that problem. Ndiri kutaura expiry date to that problem yauri kusangana nayo iko zvino. Gabriel muhall of the holies anoti kuna Zakaria, pachaitika zvinizvi ndo pauchadzorerwa voice rako. I decree and I declare, may God give an expiry date to this kind of challenge you are facing. Zvinopfuura, zvinopera, zvinopfuura, zvinopera, zvinopfuura, zvinopera. Father, in the mighty name of Jesus, every challenge iri muupenyu vana venyu zvinopfuura, zvinopera. Vanoramba vakamira, vanoramba chikunamatai, vanoramba vari munyasha dzenyu. Dambudziko raZakaria rikushayiwa izwi yakava a benchmark, a platform yekuti abereke mwana unonzi izwi, which means problem yauinayo nhasi iri kutogadzira solution yako mangwana. Problem yauinayo nhasi itori part of the ingredient yekugadzira chakakunakira mangwana. Dambudziko rauinaro nhasi part of the ingredient iri kudiwa. You know, let's go to cooking. And this is chef wangu, but I've understood this. My ingredients ese paunounganidzwa kugadzira chimwe chikafu chakanaka chaunofarira. Sometimes tikati let's step into the kitchen tese. Ndokudzwa this is soda, this is cream, this is sugar, this is salt, this is vinegar. Kuti testa vinegar, testa salt, testa zvinobohwa. But kana zvabatanidzwa zvese zvinokugadzira chinhu chakanaka. So sometimes the problem you are facing today is part of the ingredient, yet the blessing that you will celebrate tomorrow. Hear me very well. The problem you are facing today might be an ingredient that God is using to create something good for you tomorrow. Zachariah, father of John the Baptist, became silent for 9 months. His mouth was shut. But guess what? He gave birth to a son, John, the one called the voice, which means the voiceless father gave birth to the voice that cried in the wilderness. That shows the challenge you are having today. Don't lose that. Keep on trusting God and loving Him. Why? Because it's also an ingredient of a blessing that God is preparing for you tomorrow. So in time of challenges and trouble, continue to trust and believe in. He is faithful. Ufunge hama, hakuna kumwe kwatinenda, hakuna chimwe chatichaita. We worship God and we worship God. Why? He's a good God. He's so faithful. He's so loving. And His grace is sufficient. Makatabo shalianda basataka. Malegede baradia sakopa shiande rebo suketaya. Chene wakatendeka wanyasha wakarurama. Kururama nekugona kwenyu. Not all things work out together for good to those that love the Lord and those who are called according to His purpose. The problems we are facing today, they are ingredients of the something good that you are making for us in future time. Ndakutendai Mwari, ndakupai mbiri, ndakuremekedzai. Mazvita noupenyu vana venyu on this platform. Majita ndakupai mbiri nakutenda. Sister Joeline Mashaya Mombe, how are you doing? God bless you. So happy to see you online. My Denzo Zaranyika, how are you doing? Dingwe Rume, Margaret Mavuka, how are you? Otilia Asha Titishirara. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. May the good Lord protect you. So
Newman Henley, how are you doing? Sonia Basikoropo Shindori. May the good Lord bless you. May the good Lord favor you. Stanley Joa, favor upon your life. Anatolia Tafi, God bless you. Elizabeth Mbeure, God bless you. Sister Barbara Kureva, God bless you. Good day to you. Solomon Mukabi, Namo, favor upon your life in the mighty name of Jesus. McDonald Kore, Shinga Isibanda, God bless you. So join me today in the evening, all night. So I'll be having service around 10, 11. And also tomorrow evening and also Sunday. So from today to Sunday, Tinema evening services, Edu, Sunday to the morning service. God bless you. Remember, the challenge you are facing today is also an ingredient. John anga asina voice. Zakaria wakatorerwa voice. Akabereka mwana announce John, oh, the voice that cried in the wilderness. Continue to trust and believe God. The problem you are facing today can also be an ingredient for what God is about to prepare for you tomorrow. You will celebrate life. You will never be ashamed. The blessing of the Lord must overshadow you. May his favor be upon your life in the mighty name of Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. Have this in mind and I'll repeat. The challenge you are facing today might be an ingredient yechiri kugadzirwa naMwari chakakunakira mangwana. Luke 1:18. Zakaria wakatorerwa voice akabereka mwana unonzi the voice that cried in the wilderness. So the problem you are facing today, the challenge you are having today, don't lose that. Continue to believe and trust God. Why? The problem you are having today might be an ingredient that God is using to prepare something good for your life. God bless you. Stay blessed. Bye-bye.